Jesu kumuna wira kwazo kuzoro rapachitizo yekuti wakadaro Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kusimbirazve okuna kakuda Jesu ndachena mbero paro ndapona ngekurawira kuna muponesiyo Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kusimbirazve undezva kanaka kwazvo kusimbira kwaJesu kugashira kuna iye rufaro neupenyu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kusimbirazve ndinofara ndakadzidza kusimbira kundemi ndinoziva ndichagara pamwe nemwendarini Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kusimbirazve Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kusimbirazve Biwa yekwidambato moyo unovava touya kuna Jesu ponesi wedu nekutenda touya kuchishangu chedu warapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa warapawa kaneta zvakanaka kuwayo nguva yekunamata tenzi oswedera anetsitsi kunzwa vana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta
kunzira nemoyo wekunzira obvisa chinedzo orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo panguva yemnamato tinofusimira chikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hakuna dambudzo orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo. Kwaziwai vana vaMwari, toda kutenda Mwari nemukana wavatipa kuti tinzwe zvekare zviri mukati meshoko ravo. Musoro wedu wenyaya panguva ino unoti ko Mwari, ko Mwari ndo musoro wedu wenyaya. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai nemukana wamatipa. Taurai nesu takateerera, tigadzirire kuuya kwenyu kwaswedera zvinoshamisa. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Ndakamboti neimwe nguva ndichienda kuchitungwiza kuunit H, ndobva ndaburuka pabus stop. Saka nzira yandinofamba nayo ndichienda kumba pane chibhorani chiri pasaidhi patinodarika napo. Ndakaona paine zvibhakera nemheremhere neruzha. Ndikati regai ndiswedere pedyo ndione kuti chii chakanga chiri kuitika. Ndikaona kuti madzimai maviri vakanga vari kurwana vachizama kuvanyandura. Pakanga paine vamwe vacho vakanga vari kupupuma nehasha, vakakunga zvibhakera vachiti musandibata, ndoda kuvagadzirisa. Ndikabvunza kuti ko inyaya yeiko? Zvikanzi pane vamukira na 4 AM vakabata line nemabhaketi avo, vamwe kwakuzouya kwakupindira. Saka vapindira pavanoudzwa kuti mandipindira kwakudaira rafu. Saka ndo shungu dzakaitawo kuti haungadaire rafu, wandipindira zvekare. Saka zvibhakera zvakabva zvatanga zvekuti dai vanhu vasina kusimba kubata paigona kutofiwa. Nyaya yakabuda mumanewspaper nemunhau kuti pane vanhu vaurayana pachibhorani. Saka ndakaona kuti pachibhorani pane mutemo wepo, either kumba kwako hakuna mvura rwakanonoka, haungosvika uchichera, unotomira line, womirira time yako kuti isvike, wochera mvura woenda. Mumwe musi ndiri mutown, ndasvika pana 4th parengi paye, ndokuda kukwira kuti ndiende kumba. Takapamira kwedzinenge 10 minutes vakomana varengi mashau vaye vanokondrola parengi vachivhara madhoo emakombi vakanga vari vaviri vachiti vakomana itai order, hapana iri kuloda kusvikira marongeka. Nyatsowirirana imutaurirana kuti ari kufanira kuloda ndiani, nekuti vakomana vemakombi vakanga vaita disorder, vese vachiloda at the same time. Nekuti parengi mutemo wepo munosvika momira paline wobhadhara mari yerengi kuna rengi mashau. Kana wabhadhara mari unochimirira time yako yekuloda, hakuna inoloda kana iri pamberi isina kuzara. Saka ndakaona kuti parengi pane mutemo wepo, ukangosvika uchiloda zvedzungu unogona kubva usina mazino nevakomana waye. Saka pakandinetsa vanhu vaMwari, ndikati kana vakomana vemadrugs veparengi, ko kana pachibhorani paine mitemo yepo, ko Mwari wekudenga akasika munhu. Pakazondityisa rimwe zuva ndichifamba mumaraini, ndobva ndaona tuvana twa pamaraini twakanga turi kutamba. Saka pakanga paine kamwe kadiki kaichema. Ndakasvika ndikati ko zvaita sei shamwari, uri kuchemeiko? Zvikanzi vari kundibiririra, vari kuramba vachindidzokorodza kuverenga. Vaitamba hide and seek chavanoti chihwande. Saka kairamba kachiverenga, vamwe vachinohwanda. Saka kakanga kuchema kuti ndaneta handisi kumbohwandawo. Ndikati vakomana musabirire mwana, zvikanzi ngaaramba achidzokorodza because ari kubiririra. Chihwande
chihwande chinoti kana uchiwerenga unovhara maziso, vamwe woenda kunohwanda. Saka idzi padzaiverenga dzaibiririra, dzaiverenga dzakavhura hwanziso, padzaipedza dzoenda pane vanhu chaipo. Saka vamwe vakazoona kuti idzi dziri kubiririra idzi, dzikaramba chidzokorodzeswa kuverenga. Saka ndakabva ndaona kuti even kumagaba, kuvapfana vanotambwa yemahumbwe kune mitemo yeko, kupada even kunhodo kune mitemo yeko. Mubvunzo wandakaita vanhu vaMwari kuti ko Mwari, paridzi chapter 12 chaverengapo verse number 8 tojambira paverse 12 toverenga verse 13 to 14 tinzwe the words of the wise men. Paverse 8 anotiye zvanzi nomuparidzi hazvina maturo chose, zvose hazvina maturo. Rangare kuti munhu ari kunyorawo ndiSolomoni, the wisest man akararama on this planet earth. Mwanakomana waDhavhidhi akanga ari mambo, hapana chaaishayiwa muchinda uyu. Kana iri dzidzo akanga adzidza kusvika pahighest level yenguva iyi, but aona zvose nekuti Solomoni haana chaasina kuita mukati meupenyu. Kana ari madzimai akamaita nemasmall house mari akanga ainadzo, aidya zvaaita nekuita zvaaita panguva yaanoda nekuti akanga iri mpinga Solomoni. But panapa ari kuti zvose hazvina maturo chose, zvose hazvina maturo. Saka toda kuti tinzwe kuti Samson, Solomoni ari kudhiraivha nyaya ikupi mubhuku raMuparidzi. Mukaverenga verse number 12 anobva atotiye, uyezve mwanakomana vangu unyeverwe kuita bhuku zhinji hakupere, uye kuita kudzidza kuzhinji kunonetsa muviri. Saka Solomoni ari kuenderera mberi nekunyora pfungwa iyi. Mukatarisa chapter 12 of Ecclesiastes, this is the last chapter yaari kupa mafinal remarks ake. Saka akuti mwanakomana wangu kudzidza uku hakupere mwanangu, dzidzo zhinji inonetsa miri. Mukati mezuva ranhasi tine vanhu wekuti atova majena ndebvu dzachena nebvudzi rachena, but munhu ari kungoramba achidzidza nekudzidza. Ndozvi kutaurwa naSolomoni kuti kudzidza hakuperi. Ndozvi kutaurwa naSolomoni kuti kudzidza hakuperi wakomana. In other words, Solomoni ari kuti vanhu vaMwari hazibatsire kudzidza nakudzidza. Dzidzo yenyika ino haina maturo kana munhu uchiri kudzidzawo zvine chekuita neruponeso, zvinokutungamira kueternal life. Nekuti iye kunyange akanga ane mari, kunyange akanga akadzidza, naiyewo akafa Solomoni. Saka anozoti kudii? The last verses yaanotaura, verse 13 and verse 14, musakanganwa musoro wenyaya kuti ko Mwari. Verse 13 inzwai, zvino shoko guru pazvose zvatanzwa heri, itya Mwari uchengete mirayiro yake, nekuti ndizvo zvakafanira vanhu vose. Nekuti Mwari achatonga basa rimwe nerimwe pamwe chete nezvose zvakavanzika, kunyange zvakanaka kunyange zvakaipa. Saka kupindura mubvunzo wekuti ko Mwari, Solomoni abva atoupindura pano kuti wakomana, shoko guru pazvose zvatanzwa heri, ityai Mwari muchengete mirayiro yake, nekuti ndo zvakafanira vanhu vose. Kuri kwekuti munhu angoverenga mavhesi maviri aya mukati mebhaibheri obva atomateerera, ototya Mwari, ochengeta mitemo yake, munhu iye ava ready for heaven, anoponeseka. In our other words, Solomoni ari kuti nyaya dzose dzamunoverenga mukati mebhaibheri, kubva kubhuku raGenesis kusvikira kubhuku razvakazarurwa, shoko guru pane uzongozongo wenyaya. In this great controversy, vanhu vari panyika vanofanira kurarama vachitya Mwari, vachichengeta mitemo yake. Nyika ino yazara nevanhu vasisatye Mwari, yazara nevanhu vasisatye kuchengeta, kuputsa mitemo yaMwari. Vanhu vanosarudza kuchengeta mitemo yenyika, but mitemo yaMwari woiputsira pasi. Kana panyika ino paine mitemo, kwese kwaenda. Ndakadzidza paTHUR 1 high school, tichisvika pachikoro chatakatanga kupiwa chibepa chaiva nemaschool rules vakomana, chakatichengetedza paTHUR 1 kusvika tapedza A level. Vamwe vakadzingwa kuchengeta mitemo yoyo, taigaidwa nemitemo. Kuzvikoro kune mitemo, vanofamba even mumaroads mune mitemo wemo. MuZimbabwe you keep left, ukafambira kuright unosungwa, red robot rikaita red unotomira, rikaita green wofamba. Mitemo iyoyo vakomana.
mana okay nemana chopis mune mutemo wakomana. Mumwe musi ndakadzoswa ndapinda zvedzungu maokei, handauziva kuti pandaipinda napo pakanzi exit only, ndakaona ndaisirwa mboma nevakomana vanomira paentrance nepaexit. Ndakati vakomana, kone ndau iyi ndoda kupinda, handisi kuita kunge benzi wani. Zvakanzi bosi hamusi kupinda mumba menyu, verengai pakanyorwa. Ndikasimudza musoro ndikaona pakanzi exit only, ndikatenderera ndikapinda nekuentrance. Saka panyika pane mitemo. Saka Solomon the wise man ari kuti naMwariwo ane mitemo yake. Vanhu vari panyika vanofanira kurarama vachitya Mwari, vachichengeta mitemo yake. And that's the call of the first angel. Ari pana zvakazarwa chapter 14 verse 6, akaonekwa naJohn achibhururuka pakati pedenga with the everlasting gospel mukati memaoko ake. Hanzi akadaidzira with a loud voice, zvinotenda kuti message yacho inofanira kuti arrest the attention of the whole world wakomana. Zvikanzi fear God and give him glory, for his hour of judgment has come. The call of the first angel's message kuti vanhu vatye Mwari, kana vamutya vomurumbidza vachichengeta mitemo yake nendava yei. The hour of his judgment has come. Rutongo rwakatotanga. Ndozotaurwa ne the wise men kuti Mwari achatonga basa rimwe nerimwe, zvakavanzika, zvakanaka nezvakaipa. Paari kutonga achashandisa mitemo yake. That's the standard measure. James chapter 2 mukaverenga verse 12 inoti taurai uye itai sevanhu vachazotongwa nemurayiro kusunungurwa. Saka Mwari ane mitemo yaari kutsvaka kuti imi neni tichengete asati auya kuzoparadza nyika ino. Ndikuudzei vana vaMwari, mukati megreat controversy mukaironda kubva kuna Genesis, actually kubva kudenga, Satani asati achiri kunzi Lucifer, chakadeda kuti akandwe pano panyika kuputsa mitemo yaMwari. Mutemo unoti anofanira kunamatwa ndiMwari Jehovha akasika denga nenyika, but Satani aida kunamata akadzingwa kumana kudenga. Chakaita kuti Adam naEve vadzingwe mukati meEden kuputsa mitemo yaMwari. Mogona kuongorora Cain achiuraya Abel, nyaya hombe yanga iripo. Abel anga achengeta mitemo waMwari, ateerera. Cain akamukira akamuuraya. Chakaita kuti vanhu vaparadzwe nemvura pamazuva aNoa kuputsa mitemo yaMwari. PaSodhomu wakomana chakaita kuti vanhu vaparadzwe nemoto kuputsa mitemo yaMwari. Mwari akanga ati murume ndakupa mukadzi, but Sodhomu ungochanhu wanga wazara sezvatava mukati mezuva ranhasi. Mwari akaparadza nemoto, vakaparadzirwa kuputsa mitemo. Ndatikana muchidzidza maIsraelites on their way to Canaan vakomana, vamwe vachakaita kuti vaparare paShitimu kuputsa mitemo, wakuita upombwe wakomana. Vazhinji chakaita kuti vasapinde mukati meKenani iyo kuputsa mitemo yaMwari. Mukaongorora Ananias naSafira vachiurawa naMwari, chavaiurayirwa kuputsa mukati mitemo waMwari. Saka vafanira kuziva chinhu ichi vana vaMwari, kuti the great controversy pairi centered on pakuchengeta mitemo yaMwari. That's why the writer of the book of Revelation John chapter 14 verse 12 achiti apa ndipo pane kutsungirira kwavatsvene vanochengeta mitemo yaMwari nekutenda kwaJesu Kristu. Here is the patience of the saints who keeps the commandments of God. Mwari dai atibatsira, Mwari atitungamire, tinzwisise pfungwa iyi kuti Mwari mitemo yake inorarama nekusingaperi, ende mitemo iyi tofanira kuichengeta zuva nezuva takamirira kuuya kwaJesu. God has commandments kwatiri isisu in everything we do. Pamatauro atinoita Mwari ane mitemo yanoti observe. Pamadyiro atoita Mwari ane mitemo anoti observe. Pamapfekero atoita Mwari ane mitemo wanoti ti observe. Ndaivhunduka ndichiverenga the book of Numbers, mukoerenga chapter 1 nechapter 2, Mwari anotokomanda maIsraelites kagariro kavaifanira kuita pavaita makems avo. Anoti kuti rudzi rwekuti nerwekuti garai kunorthern side, rwekuti nerwekuti garai kueastern side, vamwe kusouth, vamwe kunorth. Even pavaidispatcha vachienda mberi nerwendo, there was an order of the march wakomana. Havaingobuda chero wakomana, pane vaitotanga kubuda rudzi rwakwaRubheni nevamwe vaikemba navo wakomana. Ndikadzamisa pfungwa dzangu kuona kuti kana Mwari anga ine mitemo pamagariro aifanira kuita nepamuvhiro aifanira kuita, ko pamapfekero evatendi vari kurarama pazuva ranhasi, ko pamadyiro evatendi vari kurarama pazuva ranhasi, ko pamatauriro evatendi vari kurarama mukati mezuva ranhasi. Mwari ane mitemo in everything we do. Tofanira kuvheta neshoko raMwari. Vana vaMwari vanorarama thus says the Lord, vanotanga vavheta kuti zvandoda kuita izvi Mwari anoti kudii, nekuti Mwari ane mitemo pa everything.
maIsraelites kana mchivaverenga pabhuku raNumbers hanzi ani nani let's say ndewe kutribe yekwaDhani onekwa ari kumacamps aReuben, bhaibheri rechirungu inoti he was cut to death, aitofira pasipoti wakomana, kana kungoenda kunokemba parudzi rusiri rwako kwaiurayisa. What more mukati mezuva ranhasi pavanhu vada kuponeswa, vese vachaponeswa, they are very cautious for upenyu hwavo, vanorarama vachigaidwa nemitemo yaMwari. 1 Corinthians chapter 16 mukaverenga verse 22 po anoti kana munhu asingadei Ishe ngave wakatukwa, Ishe anouya, taapa mhenderekedzo. We are standing on the threshold of the conflict of ages. Poti kana munhu asingadei Ishe ngave wakatukwa, Ishe anouya. Kusada Ishe kuita sei? Pana John 14 verse 15 ndakawerengapo kuda Ishe Jesu achitaura nevadzidzi anoti kana muchindida muchachengeta murayiro wangu. If you love me, keep my commandments. Cross the opposite is true. Kana usingade Mwari hauchengete mtemo yake. Poti vanhu vakadaro ngava vakatukwa, Ishe unouya. Vanhu vanotomeka sure every month abhadhara mari yedhafu nenyaradzo. Hapana chakaipa kugadzirira rufu musati mafa, zvakanaka, but nongovhunza kuti zvamaendese yedhafu nenyaradzo ko Mwari yake yecheguma endesei. Imi even kumabasa kwenyu kwamunoenda imimi kune dressing yekwa ungopfeke madiro, unopfeka dressing yepakambani paunoshanda. Even vakomana vanotamba bhora, vakomana asenda mbono vachinetsana about the issue dressing, vese vanopinda mubhora vakarowa kombati yebasa. Regai ndibvunze pawatendi kuti ko kana vakomana kubhora kuine nhumbi dzeko, kumabasa kuine nhumbi dzeko, ko Mwari vakomana haana here kapfekero kanoda kuti tiite sevana vaMwari? Kuchechi kunonzi nyaya yedressing siyana inayo, it's controversial, but vakomana kubhora nekunyika they know the dressing yavanoda panguva yekufanira. Regai ndikuudze vana vaMwari, musazvimbirwa nemapotatoes nemaorange kusvika pakujairira Mwari. Musajairire Mwari. Mwari akatonyora vakomana, haana kuzodzokorodza kana kuti ndaitamba. Ityai Mwari, muchengete mitemo yake, for this is the whole duty of men. Mukaverenga Abhisarema chapter 34 verse 7, David achinyora anoti mutumwa waMwari anopoteredza vanomutya nekuvarwira. Saka akatanga kutya Mwari uchichengeta mitemo yake, usingabe pabasa. Tina Mwari kuba pamakambanizi, vamwe vachiteka advantage kuti hakuna ari kundoona, but rega unzwe munhu waMwari. The wise men ati Mwari achatonga nezvakawanzika. VaHebheru 4 verse 13 inototi hakuna chisikwa chisingaonekwe naye, asi zvinhu zvose zvakafukurwa nekuzarurwa pameso aiye watofanira kuzozvidavira kwaari. Kunyange ukatarisa left, right, back and center kusina ari kukuona. Remember kudenga kuna ane ziso rinoona, nepasi penyanza tine vanobaya vamwe namapanga, pasi pemaini kusina vanhu vari kuvaona. Denga rinoziva, denga riri kuona, either uri wega hakuna ari kukuona. Mumwe akangoyambuka bhodha reSouth Africa asisiri mukristu, kuna vakateerera panguva ino vari kuUK vakomana, mararamiro avakuita vari ikoko haasiyazive chikristu vakomana, nekuti hakuna vanhu vekumba. Ityai Mwari, muchengete mitemo yake, nekuti Mwari ari kuona pose. Saka ukatya Mwari, bhaibheri kuti Mwari anotumira ngirozi dzake dzokomberedza vanotya Mwari nekuvarwira. Mogona kuongorora naJobhu, vaitya Mwari vakakwana, vachitonzvenga zvakaipa, vachichengeta mitemo, Mwari akavarwira. Mogona kuongorora naDhaniel, vaitya Mwari vachichengeta mitemo, kunyange vakanga vasiri kumba, vari kunyika yekumwe, vaichengeta mitemo, ende Mwari aivarwira. Saka chimwe chinhu chikuita kuti munetswe nematambudziko eupenyu, munetswe nemweya yetsvina, imbotangai mavheta kuti pamutemo muchipo here, ko sabata racho muchiri kunyatsorichengeta here sekamuchengetero karinofanira kuitwa. Pamitemo makamira sei? Because Mwari haanyepe, ari kutoti vanonditya vachengeta mitemo yangu ndinodeploya maangels anenge akavachengetedza, anenge achivarwira. Mwari haasi kufara pazuva ranhasi nemhaka yekuti vanhu varasa mitemo yaMwari, vanhu vakanganwa mitemo yaMwari, vanotya mitemo inosungisa nehurumende, but havatye mitemo yaMwari wekudenga. Jeremiah 8 verse 7, Mwari anototi iye zvirokwazvo zimudo riri kudenga rinorangarira nguva dzaro, nenjiva nenyenganyenga nekondo dzinorangarira nguva yekuuya kwadzo, asi vanhu vangu havazive mirayiro yaJehovha. Saka Mwari ari kuchema nekuungudza pano kuti mhuka zichiri kuziva dzinototeerera Mwari, dzinorangarira, but my people vakanganwa mitemo yaMwari.
ndoida Jobho achinyora pfungwai chapter 26 verse 8 anotiye anosungira mvura makore asi gore haribvaruke. Kureva kuti mvura iri kudenga yakaseparatwa. Mukaverenga Genesis chapter 1 kune mvura zhinji yakasiyiwa kudenga. Hanzi gore rinoramba rakachengeta mvura iyoyo kunyange ikaremerwa haribvaruka wakomana. Dai yaidonha yese taiparara pano panyika nemafashama nekuti mvura iri kudenga yakawandisa. But mutemo wakapiwa gore naMwari kuti buditse mvura yese kahwani inonaya zvishoma nezvishoma kuti tirarame. Nanhasi gore richiri kuteedzera makomanza rakapiwa naMwari. Dai maiverenga Jobho zvekare yeye anototi pane imwe nzvimbo even men panguva yekunaya kwemvura dzinodirectwa naMwari, hadzingorove dzichienda kwadzada madiro aJojina, dzinotopiwa makomandi naMwari. Ndati even mvura yemunyanza kunyange ikapopota ikatutumira nehasha haifi yakauya kulendi, inoziva maboundaries. Vanhu vasingazive maboundaries, vanhu vanoda kurarama vachiita madiro aJojina, but nature ichiri kuobserva Mwari. Mitemo yakapiwa naMwari. Mwari atibatsira, Mwari atitungamire. These are the last remarks atinopiwa na the wise men. Shoko guru, fear God and keep his commandments. Nekuti akagara pachigaro chekutonga. Chigaro ichi hamadiwa. Daniel wakaita mukana wekuchiratidzwa. Wanzi pazasi pacho paiva nerwizi rwaiyerera nemoto. Kureva kuti vari kuramba nyasha dzaMwari nekubatsirwa naKristu kuchengeta mitemo iyi pazuva ranhasi. Seri kune moto, kune vose vachamukira Mwari vacharamba kuchengeta mitemo iyi. Kuzasi pechigaro chake ichi chenyasha chekutonga kune moto. Joshua akuyambuka Jordan nevana veIsraeri chapter 1 verse 8 anovaudza pachena, anoti bhuku iyi yemurayiro isabva pamwoyo pako, unofanira kuirangarira masikati neusiku. In other words, Joshua ari kuti vakomana, mitemo yaMwari day and night uri kubasa irangarire, uri kuchikoro irangarire. Wherever you are, ziva maboundaries. Vana vaMwari vanorama nemado's and don'ts. Usadarika boundary nekuti kune rufu kwekupedzisira. Ndakunamata nevanhu vanoti Mwari ndibatsireiwo kuchengeta mitemo iyi, not by might or power. Poanto tinoda kuita zvakanaka asi kugona kuita akupo wakomana, hatigonere simba redu. We need the Holy Spirit. It's time to pray and plead for the Holy Spirit. Ndo inotibatsira kuti tichengete mitemo iyi. Ndakunamata newe, simudza moyo wako kuna Jesu, anokubatsira, anokutungamira. Ndiwe unoziva kuti ndakawa pazvegumi nezvipo, ndawa pamadresi, uri kutora advantage yekuti uri manager wakungovata nevanhu vepabasa pako, uchiita upombo, uchiita corruption wakomana, uchiita madhiri uri pabasa, uchikangana kuti denga riri kuona. Fear God and keep his commandments. Toda kunamata newe. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai nemukana wamatipa. Ichokwadi kana panyika pano kwose kwatinoenda kuine mitemo yeko nekudenga mune mitemo yamuda kuti muchengete, ichengetwe. Mitemo yenyu inorarama nekusingaperi. Tibatsireiwo pamwe pacho hatina simba, tinotoda but muvengi anotidhonzera pasi. Tibatsireiwo mutipe simba kuti pamunouya tiwanikwe takamira munzvimbo dzedu nekusatya. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Soko rakanaka kunesu vafambi apo tinoenda pasipo asi muponesi achazouyazve kutonga umambo wakewo. Ari kuuya nekukasika Jesuzve ari kudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Makuva ekare apo vanorara vafambi vakafa naKristu vachazarurwazve vanhu vanomuka vachapona pamwe naJesu. Ari kuuya nekukasika Jesuzve ari kudzoka nevafambi vake
wachazotora hapo Yesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga, tichaimba nekuponeswa. Waponesi wovachava pasirese, vanamate mambo wedenga. Arikuya nekukasisa, Jesuje arikutoka. Nevafambi vake wachazotora hapo Yesu ouya. Haleluya, amenize haleluya, nekudawirati tichashika na matasimbira kufaradakara, topeka mbiriye kudenga. Arikuya nekukasika, Jesuje arikutoka. Nevafambi wake wachazotora hapo Yesu ouya. Haleluya, amenize haleluya, nekudawirati tichashika na matasimbira kufaradakara, topeka mbiriye kudenga. Arikuya nekukasika, Jesuje arikutoka. Nevafambi wake wachazotora hapo Yesu ouya. Bese wabanonzwara uranyi, sokora kanaka murese pasi, kuti vanu vese ngari tweri, uyo unoda, uyo unoda, tumasoko pagomone mikana, baba wadikanwa arikudaita, uyo unoda, uya nasi uya, pinda pamusiwo wazarurirwa. Jesu ndiye nzira yeidiyega, uyo unoda, uyo unoda, tumasoko pagomone mikana, baba wadikanwa arikudaita, uyo unoda, uyo unoda dawiraini, uyo unoda tiwirange iswi, uyo unoda upenyunarini, uyo unoda, uyo unoda, tumasoko pagomone mikana, baba wadikanwa arikudaita, uyo unoda, uyo unoda, tumasoko pagomone mikana, baba wadikanwa arikudaita,
uyo unoda, uya baba wadikanwa ari kudaita, uyo unoda, uya baba wadikanwa